Ma! Oh, ja, Bruno! Ah, Baba, Mann, der. Simplex, ja. Sekuru, du bist so ein Baby. Na, Junge, ich bin mir nicht so ein Baby, Mann. Ich bin mir nicht so ein Baby. Ayo embomira kunosha chimwe tofiya ukangansa yapana mimi akukubaisa ndanga nanse kuno pano ngenza nanganda ngenza mane kamdara a zvuru shungurudze everyday zvikuru zvikuru zvo atonge kakaningirinwa seku kaseku chembera zvakanaka nyi mazvinzo ndanga munadzika imbwa seku seku zvuku ngenzo ngenzo Saga, du tauriere am Zuko, man fand auch ein Mutchen mit Chaka, um ein Bass. Mutchen sieht das Saga. Ich bin am Mund, wer ist Saga? Ich bin wieder was. Ich habe den Zuko am Mund. Ako imzukuru zaneta so afina kunaka muzukuru. Kana vakuru muzukuru unofanira kuremekedza vakuru vako vese munhu waona muhombe mauri muremekedze. Inini ndozviziva nyange iwe unogona kukwanisa kundirova but unondiremekedza kuti ndiri sekuru saka unofanira kudaro muupenyu. Ndikunyepe izvozvo muzukuru ndizvozvo chete chete muzukuru. Wakura mchiziwa zvokushanda uitawo musha wako uchengeta mhuri yako muzukuru. Ndoziva iwe muzukuru unonzwisisa une chido. Saka afanira kuenda apa muzukuru ndichasara ndakarara pano muzukuru. Raizeka. I'm not going to be able to do it. Yeah.
Seguro,